Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu, ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndine secret yandiinayo. Mai mufana ndakavaudza kuti chimbogarai kumba. Ndakaita sacrifice ndikatonokwereta mari kubasa. Mari yandakakwereta, it was almost 30,000 rands kumurungu wangu yandichazomupa pashoma nepashoma. Saka mari iyi ndakabva ndachizoitumidzira kuna madhamu nditori kuchipatara. Ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuti vamboedza kutanga kabusiness kuZim, vomboita zvekaproject vasati vadzoka kunoku kuSouth Africa. The reason as to why mai mufana ndakambovaisa pahold on kuti vange vachizononoka kudzoka kunoku, it is because mukomanashe ndakakuvara, ndakapotsa ndafa uri musi wa27 December ndiine girlfriend randainge ndiinaro ndewe kumusha, apa munhu atori very close kuna mai mufana vangu. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndisingadi kuti ange achienda kumusha. Akati okay, it's fine as long as you promise me kuti unenge uri kunoku, because handidi kuzosara ndiri ndega ndichiboekana iwe waenda nemudzimai wako. Ndikati no, it is not going to happen. Saka ndakazosara ndiri kuno mukoma, then tikasara zvedu tichitongonakidzwa nelife inini negirlfriend. Ndakatanga kudanana naye, it was last year. Saka hatina kunge takambokwanisa kuwanawo mukana wekuti tinospenda all night together tiri tose, taingoita zvekungobanana. So this was going to be the perfect time yekuti tinge tichizombonakidzwa nerudo zvedu tiri pamwe chete. Fast forward mukoma, December yakati yasvika, mai mufana ndakavapa mari yandainge ndapiwa nemurungu wangu iri mari yebonus. Ndikati mai mufana imi moenda kumusha. Vakafara because ndakatovati vange vachienda nemotikari imwe iyo yandaigara ndichiramba nayo. Saka vakaenda kumba, ndikasara negirlfriend. Tanga tichitogara pamba negirlfriend. So I don't know if this was a punishment from God, because takazoti takadhakwa mukoma zvainge zvisina control, tikabva tachizoenda tikanorara mubedroom mangu on the same bed that I sleep with my wife. So I think kuti kana iri punishment that is from God, maybe I am being punished nekuda kwekuti ndakanorara neumwe mukadzi pabed rakatengwa nemudzimai wangu. So after a couple of days us staying together, akabva achizoti kwandiri there was this other friend of his that she wanted us to go and sing South African. Tainge taswera muswero wese wezuva tichinwa doro. Saka pandakangonopinda motikari ndichinogara pasteering, ndakatonzwa kutoti nyama dzangu dzainge dzichiramba, but nekuda kwekupleasa baby takabva tachizobuda muestate takananga kumba kwefriend yake. Hatina kumbodriva zvakaenda kure, takati tava muhighway apa doro rainge riri mumusoro ndichiita overspeeding, tai rakangoputika remotikari. And I'm very thankful kuti motikari haina kuzokudubuka but yakakuvara mukoma. Ipapapa ndichatoshanda semupengo kunosvika June ndinge ndichikwanisa kugadzira motikari before mai mufana vasati vadzoka kuno kuSouth Africa, kana kuti I'll see amongst one of my friends kuti ndeupi achaita sekunge abondera nemotikari. Saka motikari yakanoputika vhiri rekumberi reku right side, ndokubva tachizoita accident. Mukoma ndakabva ndachizokuvara sekuface uko because ndakanorovera pawindscreen, ndainge ndisina kupfeka belt. Bhebi rangu randainge ndiinaro, lucky raakaita nderekuti iye ainge akasunga belt rake. Dai ainge asina kusunga belt mukoma tingadai tiri kutaura zvimwe.
but after that accident ndakati ndiri muambulance, ndainge ndiri mune imwe ambulance, iye ari mune imwe ambulance. One thing that came into my mind was like, saka izvezvi dai kwanga kuri kunzi ndafa ndiine girlfriend, how was my wife going to feel? Apa munhu uyu wandiri kujola naye munhu weukama, ndinotonyara kutotaura because ndinozviziva kuti vedare renyu vanokwanisa kuzoita all emotional about this issue, but she is someone that is really close. Saka ndakati ndiri muambulance ndikatanga kufunga zvakawanda pamusoro peupenyu hwangu, and I made a decision yekuti I will not do it again. Dambudziko nderekuti manje iye ndakamuudza kuti ange achiramba murume wake. This was last year. Akasvika pakuramba murume wake nekuda kwangu. Saka pandakamboda kumuudza kuti inini hangu i relationship handichadi kuti tirambe tichikontinya, akangonditi stop right there. Kana usingachandidi, I want you to go and speak with my husband. Wotora murume wangu womuunza mumba mangu. I want my marriage certificate. Wakanditi ndidivorce murume wangu. Now wavakuda kundiudza nonsense. Saka mukomana zhinji vanachera unokwanisa kutongopinda base. So now I'm confused mukoma handizivi. I know kuti it's like a warning that I was given by God kuti zvinhu zvandiri kuita izvi mune ramangwana ndinokwanisa kana kuzopinda busy, but at the same time I feel as if I am stuck naye munhu uyu. How can I remove from my life slowly but surely? Ndibetserei mukoma. Everything that happened, we did it as a secret. Hakuna vanhu vakawanda vari kuzviziva kuti ndakaita accident. It's only one of my body. Iyewo anotombondimiririrawo pandinenge ndiri pama 1. Iyewo kana kuri kunzi anenge aine zvimoto zvake kumba kwake, aine chibhebi chaanenge achida kuenda out nacho, ndinokwanisa kuenda kumba kwake ndonomutora, tobva taita sekunge tiri kungoenda yedu out semachinda, then time tobva tachizopesana, iye onotsikisa dzake dzaanenge achitsikisa. Saka he is the one that I told kuti shamwari hapana kutomira zvakanaka ndiri muchipatara like right now, so I need advice kubva kune vedare renyu. Ndakapotsa ndafa and I feel as if it is a sign that is from God, but at the same time chera vakada kutanga kuherereka mukoma unopinzwa busy navo. Should this relationship continue or I should just stop it? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Itori warning yamakatopiwa iyo yokuti motikari vhiri rinoputika yoregedza kuita roll over. Apa makati mainge muchifamba zvema 100 to 120, maybe mukadai makafira pasport. Zvino kana mukaramba muchifambidzana naye achiratidza kuti iye pache zvake ane dambudziko rema short tempers, what if kana akazongouya kumba then ozongotaura kana nemudzimai wenyu motongomudza everything, maybe it is better zvaizvezvi motongomudza kuti we can't continue zvakaitika. It is a sign yekuti you're not supposed to continue with that relationship. Zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi ndinoda kuti mudzimai azouya kuno kukuchoni kana ndapora. Hanzi ndine ma scratches all over the place. Zvino kunosvika muna June anenge apora here ma scratches iwapo. Yapakaipa. Unenge uri kuzimu usina chaunenge uchiziva. The next thing oba watongo receive a phone call uchitoudzwa kuti murume hakusisina nehama yako nenge vanga vari mumotikari kokuzodriva makadhakwa. Do not drink and drive guys. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana nshimuri sei zvenyu? Zvakatangirawo pandakapiwa Toyota Fortuner nevamwe elder vekuchurch kwedu, ndikaenda nayo kuZimbabwe. Fortuner iyi yakataura apo patainge tava paBubi, ikati ndava nenyota. Zvinhu zvakandivhundutsa zvikandikatyamadza because pandakanzwa
motikari ichiti ndava nenyota. Ndakati zvimwe kuda maybe it was a mistake kana kuti ndainge ndaconnecta foni yangu kuredio yefoni ndikaplaya a voice note, but voice note richibva kunani. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri muna 2017 after vamwe elder vekuchurch vabva mukutenga imwe Fortuner, it was the latest model. Ndakazovakumbira kuti ndinge ndichishandisa motikari yavo ndinge ndichizoenda nayo kumusha. What surprised me mukoma, even though ndainge ndakavakumbira ndichida kungovaedza zvangu ndichida kuona kuti vainge vachazobvuma here, but to my surprise elder ava vakatobvuma. Vakati munoda kuenda riiniko nhai munhu waMwari? Ndakavaudza date randainge ndichida kuzoenda kuZimbabwe. Vakati it is fine, munokwanisa kuya kuzotora motikari. Inini motikari ndainge ndagara ndiinayo, but it was a petrol car, saka yainge isina power. Apa ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda netrailer, ndakadhonza trailer because ndainge ndiine mimwe midziyo yandainge ndakatenga yandainge ndichida kuenda kunosiya kumba kuHarare. Ndakavabvunza ndikati muri kurevesa here nhai baba kuti ndinge ndichiva kuzotora motikari? Vakati hongu, as long as motikari yangu ichizodzoka uchiuya nayo iri clean, ende kana ukaita accident nemotikari yangu unoigadzirisa. Saka I was so excited. Ndakaudza mudzimai wangu kuti elder vainge vati ndinge ndichiuya kuzotora motikari. She could not even believe it. Akazotozvibhilivha musi wandakavafonera tatopedza tatorongedza. Vakabva vati chiuya neyako motikari oisiya kuno kuitira kuti kana ndichida kuzombobudawo ndichifamba ne-light vehicle ndinoshandisa yako. Ndakatora motikari nemudzimai wangu tikasiya vana kumba, ndokubva tachizoenda kumba kwaelder tikanotora motikari Fortuner mukomanashe. It was still brand new because yainge isina kana 4 months kubva zvayainge yakabva mukutengwa. Saka takatora motikari and then ndokubva tachizoenda tikabva tachizonyorerana an affidavit yainge ichitaura iyo kuti ndini ndainge ndichazofamba nemotikari yavo. Takagadzirisa mapapers ose, tikahaka chingoro chedu tikapinda muroad. But ndakati ndichidrive mukoma ndaingonzwa kuti I'm not comfortable. I don't know how to explain it to you, but ndainzwa kuremerwa. Ndakatombomisa motikari ndikati maimvani ndoda kumboresta. This was after tichangodarika Louis Richard. Ndo pandakapaka motikari ndikati maimvana chimbotorai motikari. Saka mudzimai wangu kudriver anga agara zvake achigona. Ndokubva atora motikari akatanga kudriver ari iye kunosvika mubhodha. Ndakazorora ndichinzwa kuti ndakaremerwa noti zvekutamba. Ndakazotora motikari, we drove without resting kuzonosvika tava paBhubhi. Ndopandakaona motikari ichiratidza light yekuti engine temperature yainge ichikwira. Ndikati motikari nyowani yava kutokwira temperature. Saka ndakabva ndachizotsvaka painge pari safe pekuti ndinge ndichizopaka. Ndapaka motikari mukoma, ndopandakanzwa voice rakati ndaneta ndava nenyota, asi mukadzi wangu haana kutombozvinzwa. Chakandishamisa mukoma, it was somewhere around 2 or 3 a.m. pandakanzwa sound iyoyo. Saka ndakati ndichida kunyatsokuteerera ndakavhunduka mukoma zvekuti foni yandainge ndakabata ndakatoidonedza because elder vakabva vachizofona same time. Saka ndakavhunduka nekurira kwakaita foni. Zviri zvinhu zvandainge ndisina kutarisira. Vakati munhu waMwari, ko kuri sei ikoko? Ndiri kuona patreka kuti mamira kuri sei, kuri right here? Ndakabva ndachizovaudza kuti motikari yainge yabatidza light ichiratidza kuti engine yainge ichikwidza temperature zvainge zvisiri normal. Saka ndainge ndambopaka motikari ndichida kufind out kuti dambudziko rainge riri rei. You know what he told me? Vakanditi okay, munhu waMwari, budai mumotikari ndikuudzei, but sezvo huri usiku, mhuri yenyu
ngaigare mumotikari, otherwise munokwanisa kuatakwa nematsotsi nezvinhu. Saka ndakavhunduka. Apa foni ndainge ndisina kuiisa paloudspeaker. Pandakaburuka mumotikari pakangosimuka chimwe chamupupuri, vakabva vati kwandiri ndinge ndichinobata kuexhaust pipe. Ndikati kubata exhaust nekupisa kwainenge ichiita. Vakanditi moibata kana mukaibata motikari ichadzikisa temperature. Ndikati imechanics dzekupi? Ndakafamba ndikaenda kumashure kwemotikari ndikanobata exhaust. Vakandibvunza kuti yainge ichipisa here. Ndikati kwete, yakaita kutonhora kuti dzim. Vakanditi it's okay, chimutsai motikari. Ndakamutsa motikari mukomanashi. Motikari yainge itori right, pasina kana mamwe masensa ainge achimborira. Ndakadriva kusvika tichinopinda muHarare, ndokubva tachizodzoka kuSouth Africa after tambogara kumba. Saka pandakazodzoka one day, elder vakati after church vainge vachida kuniona. Handisi munhu anofarira bhora, saka kuchechi kwedu every Sunday varume vanoenda kunotamba bhora, vakadzi vanenge vari kunetball kana kuti kubasketball. Sezvo ndisiri munhu anofarira bhora stereki mukoma, vakati kwandiri nhasi muri kufanira kuti munge muchizouya kusession. Saka ndakazoenda kustadium ndiri ndega. Mudzimai ndakamusiya sezvo vainge vakandiudza kuti musazouya nemudzimai because inini nemukadzi wangu pane zvose zvandinoita before zvinhu zvandainge ndichiita ndaizviita ndiine mudzimai wangu ndisati ndazopandutswa naelder. Iko zvinozvi ndinoita zvinhu zvakawanda ndichiita masecrets mudzimai asingazvizivi because handidi kuti ange achizviziva kuti ndine mishonga yandakazobatiswa naelder. Ndasvika kustadium mukoma, vamwe vakati vachitamba bhora, ndopavakabva vachizoti kwandiri elder. Takagara pasi, vakati ndinozviziva kuti mudzinza renyu maiva ainge aine kurombwa, saka ropa redu rabvumirana, ndokusaka motikari yangu yakataura newe. Ndikati makazviziva sei kuti motikari yakataura neni? Vakati unoti motikari here idatya. Vakatanga kuseka zvavo. Vakati one day ndichakuratidza kuti fortuna yangu haisi fortuna asi ritori datya. Vakafa nekuseka mukomanashi. Takazoti vanhu vapedza session vakati kuti zvisanetsa ndoda kutokuratidza nhasi kuti matatya awa. Ndokubva tachizoenda kumba kwavo. Vakazotora imwe motikari yavo tikazobuda nayo, takadriva tikazowana pekupaka. Vakati ngatiburuke mumotikari. Vakangoridza kamuridzo, motikari ikanyangarika. Ndokubva ndachizoona kuti panzvimbo patainge takapaka motikari painge paine rimwe zidatya rainge rakakura kuenzana nemotikari. Ndakashamisika nazvo. Vakati next week tikufanira kuti tinge tichienda kuZim. Zvechokwadi next week yacho ndainge ndatoorganiza mari because vakanditi tsvaka 15,000 rands kana uchida kuzova mupfumi akaita seni. Ndakaunganidza mari, then ndokubva ndachizoenda navo elder nemudzimai wavo. Takaenda kuZaka uko kwandakazonorombesehwa navo. Kuromba kwangu kwandakaita mukoma, ndine hari yandakapiwa iyo yandakazoenda ndikanosiya kumba, nekuti ndakanzi mudzimai wangu haafanire kuti ange achizoiona kana kuri kunzi ndinenge ndisati ndamuudza kuti ndakaromba. Kana akagara aiona ndisati ndamuudza kuti ndakaromba, kunenge kuri kutopanduka kwezvinhu zvangu. Saka ndakaona kuti ndinge ndichizodzoka nayo hari iyoyo kunoku kuJoni, zvaikwanisa kuzoti netsei kuti ndige ndichizoichengetedza iri panzvimbo panenge pari safe ndikanoisiya kumba. Ndakanodhiginura, pandakadhiginura mukoma ndokubva ndachizoiisa hari iyoyo mune rimwe zitrunk, ndo mainogara. Saka handisati ndava nezvivindi zvekuti ndige ndichiudza mudzimai wangu because handimunzwisisi, handizivi kuti achazozvigamuchira here kana kuti achatadza kuzvigamuchira kuti ndatova neurombwa hwandiinahwo
ndiyo secret yangu yandinayo mukoma. Kana mukaposta you will tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi Fortuna haisi motikari asi idatya. Munenge muchiona vanhu vakapaka motikari dzakawanda mudzimba dzavo muchifungidzira kuti imota, izvo anenge ari matatya. Strange things they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Wainge uri musi wa 31 takamukira navamwene vangu kunotenga chikafu cheNew Year navamwene vangu, asi chakazondishamisa ndechekuti takati tava mutown muHarare muCBD takasangana nevarume vatatu vakasiyana. Vose vainge vachipa vamwene vangu mari. Apa vamwene vangu vaitonyepera varume ivavo vachiita sekunge vainge vanyimwa mari yekuti tinge tichitenga nyama yekugocha, nekuti tainge tabva kumba tichiti tinoda kutenga mabeers uye zvekare nezvatainge tichazoshandisa pakugadzira masalad nechimwe chikafu chatainge tichida kuzotenga for New Year. Navamwene vangu mukoma takazototanga kutowirirana pandakaenda kumusha nemurume wangu. Iko zvinozvi ndakazodzoka kunoku kuJoni, but masecret andiinawo madeep secret mamwe andakaudzwa navamwene vangu. Vamwene vangu vaigara vachindituka each and every day pandaizama kuti ndinge ndichitaura navo. Ndakasanganawo nemurume wangu kunoku kuCape Town. Iye anoshandawo pane imwe restaurant, ininiwo ndichishanda pane imwe restaurant. Saka takabva tachizotanga kugara tose. Vamwene vangu vakabva vachizoti kwandiri nekune murume wangu vakati, sei matanga kugara mose musina kundizivisa kuti ndizvo zvamaronga izvozvo? Saka ndaiti kana ndikada kutaura navo vaitongondituka vachindiudza magaramoyo vachiti havambofe vakandigamuchira semuroora wavo. Takaita makore mukoma ndisingadi kuenda kuZimbabwe because ndainge ndisingadi kuti ndige ndichizonoita confrontation navo vamwene vangu. Ndakazvara mwana wekutanga ndikabatira nhumbu yenumber 2 ndikazvara umwe mwana wenumber 2. Murume wangu ndo paakazoti kusvika rinhiko takangogara kunoku kuJoni tisingaende kumusha kunoona vabereki vangu. Vako vabereki ndinovaziva because vangu vabereki takatoita kuti vange vachiuya kunoku kuCape Town for a small vacation vakafara nezvisingaiti. Saka iye akati, I also want you to meet my parents, but ndairamba ndichiti nematukiro avanondiita pafoni plus tainge takatoblokana paWhatsApp ndisingadi hangu zvekuramba ndichingotukwa navamwene vangu, ndichitya kuti kana ndikazochinjana navo mashoko mangwana ndaikwanisa kuzogadzwa matare. So that is what I was avoiding, zvandainge ndisingadi kuti zvinge zvichizoitika later on. Saka murume wangu akazondimanikidza akazoti ainge achida kuti tinge tichizoenda kuZimu. Zvechokwadi mukoma, wakati uri musi wa18 tapiwa mari dzedu dzebhonasi tainge takatorongedza nechekare. Ndisu uyo tikabva tachizoenda kumabhazi tikanokwira bhazi, tikazoti tasvika kumba tainge tichigara kumba kwevabereki vemurume wangu. What surprised me was that vamwene vangu was actually sweet in person. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti ndiye munhu aigara achindituka uyu paWhatsApp vachindiudza magara moyo. Ko sei vari very kind like this? Because ndakazotofind out kuti vanotochengeta nherera. Vakatenga mastand maviri vakavaka imwe stand, then next pacho vatori neka orphanage. She is doing great things mufunge zvenyu, but vamwene vangu ibhishu rekupedzisira handidi kukunyeperai. I was surprised nemasecrets avakandiudza. So takatanga kuwirirana paya vachindiudza nyaya like what my husband used to do ari mwana mudiki, vachindiratidza mapictures
and stuff. So takati after Christmas tikabva tachizoronga navo vamwene vangu kuti tinge tichizoenda mutown kunotenga chimwe chikafu. Takatopiwa mari zvakanaka navatezvara, vakatopiwa mari, tatova mumotikari. I was the one that was driving on that day. Saka vatezvara vakatouya vakatoburitsa wallet yavo. Vaburitsa wallet ndokubva vachizotogamuchidza vamwene vangu mari. Handina hangu kuziva kuti yainge iri mari, but maybe it was around $100 or more than that, since tainge tichida kungotengawo at least backup food, but chikafu cheChristmas chainge chakatozara. Saka we then drove to town. Takati tasvika mutown tiri mune imwe shop, kwakangouya umwe murume. So I thought kuti murume iyeye yainge iri mbavha, ndikatoita rude kwaari. Saka vamwene vakabva vangoseka zvavo. She was acting and behaving as if she was a teenager. Ngomana ndakanyara kunzwa kuvanyarira vamwene vangu, because vakafamba vakaenda vakanomira pamberi pemurume iyeye vachida kuti ange achivahaga from the back. Ndakati ko movement iyi yava movement ipi manje? So vakabva vachizoti kwandiri, where are my manners? Ndokubva vatanga kuseka vachiita kugegedzera seka teenager that has fallen in love for the first time. Vakabva vachizoti kwandiri, ava ndivo baba vako vatezvara vako, ndivo baba vaMartha. Ndakavhunduka mukomana, hana yangu yakarova pavakati ava ndivo baba vaMartha, because Martha ndiye first born mwana wavamwene vangu. Saka ivo vatete ava vari kumhiri kwemakungwa vanonzi tete Martha. Ndinototaura navo paWhatsApp, vakati ndivo baba vavo vechokwadi. It was so surprising for me. It was something that I did not even expect, and she just threw a bomb at me. Vakabva vachizotanga kudemba vakati, John andinyima mari yeNew Year, wakandigadzirira chii? Apa vachitaura kudaro mukoma vaitaura zvainge zvisina kana respect. Ndainge ndava kushaya pekupinda nekunyara. Murume iyeye kana kuti baba Martha vakabva vaburitsawo chikwama chavo, vakaburitsa $300 vakaipa vamwene vangu. Vakaitora vakaindonyekedzera mubra mukoma. Tikatanga kunhonga zvinhu, ndaingonzi nhonga chakati. Tikaenda kutel, kunze kwekuti vange vachishandisa mari yavainge vapiwa, vakabva vachizongovatarisa ivo vatezvara vangu junior, vakabhadhara zvekare on top of $300. Vaingodzungudza musoro ivavo vatezvara vacho. Tabuda mushopu imomo, tikalodha zvinhu mumotikari. Vatezvara vaya ndakavaona vachifamba vachienda kumotikari yavo, vaifamba neGD6. Apa vakatokisana mufunge zvenyu. Then ndokubva tachizoenda kune imwe shop, tikanosangana zvekare neumwe murume uyo wavakati ndivo baba vemurume wangu. Ndakarohwa neshock, the shock of my life. The third time ndainge ndava kuti nhai Mwari, ko ndeipi iyi yandiri kuratidzwa navamwene vangu? Vakandiudza kuti vatezvara vangu, like the original, ivo vainge vambori musoja. Saka ndopa vainge vachiwana mukana wekuti vange vachiita musikanzwa kubva zvavakachata navatezvara vangu. Vaitongoita kumbomba kumbo panze, and she does not even care mukoma. Munhu uya wekuti like she is not even remorseful, she does not care about what she is doing. Munhu wekuti from what I saw, she has a narcissistic tendency, if you know what I mean, because haungaratidzi muroora wako an attitude like that, and she does not even ask for forgiveness. Kunyangwe ipapo patakasvika pamba pavo sevanhu vainge vakambotukana, I thought kuti maybe tainge tichazoigarira pasi nyaya yacho tombotaura nezvayo, but she actually did not want to hear anything about it. Vaitongoita sekunge everything was fine. Ndakarohwa neshock, the shock of my life to this very day mukoma. Ndinoti kana ndikambogara pasi ndikatanga kufunga nezvayo nyaya iyoyo ka ndinongoti vamwene vangu vakapenga.
Manje ava tete Martha vandinogara ndichitaura navo, pane rimwe zuva randakanyora ndikadeleta ndainge ndakanyora ndakati, tete, is it true that you have another biological father? But ndakadeleta message iyoyo ndichitya kuti vaikwanisa kuzoiverenga. So ndiyo secret mukoma, something that I never expected kubva kuna vamwene vangu. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ya pakaipa hanzi ndo zvakaitika musi wa 31 December. Vakasangana nezvikomba zvitatu zvavamwene vavo, hanzi vose vakaita vana navamwene vavo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, but musabvunza, especially vatete avo vamuri kuti munowirirana navo. Maybe she does not even know, so you will end up traumatizing her. If she is going to find out, she must find out either on her own, kana kuudzwa naamai vavo kana kuti nababa vavo, not you semuroora. Ndinoona sekunge zvinokwanisa kuzonetsa pamberi apo, because nyaya iyi iri very sensitive. What if vatezvara vamunoziva kana vasina kana mwana umwe chete, then he finds out kuti ndo zviripo, and then vobva vachizongotora mushonga wemakonzo vobva vachizonwa, and everyone will blame you for that. Pakaipa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.